Ready? This is our third presentation. In your presentation, let's open with a word of prayer. Heavenly Father, we thank you. Lord, we ask that you would guide, direct, and bless us. As we transition from one year to another, each of us wants to take a moment to thank you. You have brought us through a great trial. Trials within our own minds, within the movement, and in the world. For those of us who can be here this evening, we offer you heartfelt thanks. I know that not everybody listening this evening is in good health. We want to offer a prayer for those brothers and sisters who are ill. I want to send a special prayer for our brother James. Please be with him and comfort him. We thank you that you are with us through the Holy Spirit this evening. I pray that you would be with my mouth and with the ears of those who are listening. And also be especially with the translators. We pray all these things in Jesus' name. Amen. Amen. It's nice to be back. You recall that yesterday we were discussing the subject of organization. I spent quite some time going through the history. Explaining the developments of organization over the past 30 years. Particularly beginning around 2001. And you'll remember we went through a number of key dates. You remember, hopefully, that we spoke about the separation last year in 2019. And from the perspective of this study, we recognized, hopefully, that the cause of the separation was organization. And you remember that there were two key areas in the world that hadn't been properly organized. Can everybody hear me okay? Yes. Just switching translators, that's why I was querying, sorry.
I've lost the German, I think. So you remember that there were two key areas that hadn't been organized properly. Ndinoimba kuti munorangarira kuti tine nzvimbo mbiri dzatisina kuzotungamirira zvakanaka. The United States and Oceania. Ndinorangarira kuti muri kuziva kuti i-United States neOceania. And in the summer of last year, June, July, Ende panguva iyo yekutonhora yaJune naJuly gore rapfuura, the work of reorganizing the United States began. Iro basa rekuisa humwe utungamiriri kuUnited States of America kwakatanga. And in this narrative, this story, Ene mukati mekutsanangurwa kwenyaya iyi, the cause of the separation was the result of FFA rejecting organization. chakaita kuti paite kupatsana uku ndechekuti FFA yairamba humwe utungamiriri hwakanga hwaiswa. Over the past 18 months, mumamwedzi inosvika 18 months zapfuura, we have been slowly but surely refining the organization of the movement. takanga tichiita zvishoma nezvishoma tichigadzirisa utungamiriri hwemovement ino. In many ways, our current organizational model was given to us Mune nzira dzakasiyana siyana utungamiriri hwakapuhwa by God. naMwari. And what I mean by that is that it wasn't premeditated by human design. Zvandinoreva ndezvekuti utungamiriri uhu hauna kufungwa nevanhu kuti toisa ani, asi kuti zvakaitwa naMwari. I explained that there were two key issues or truths that help us to address organization. Ndakataura kuti pane nyaya mbiri idzo dzaitibatsira kuti titaure pamusoro penyaya idzi dzekuisa utungamiriri. The first was baptism, Yekutanga yanga iri nyaya yerubhabhatidzo. and the second was the 2520. Yechipiri yanga iri nyaya ye2520. Now, I know in the movement, we don't speak a lot about the 2520 nowadays. Ndinoziva kuti mukati memovement hatichanyanyi kutaura pamusoro pe2520 mazuva anaya. But if you go through the public record, there are tens, if not close to 100 hours of material on that subject. Asi kana tikadzokera kumashure tinonyatsokuona kuti pane nguva yakawanda iyo yakatorwa pachitaurwa pamusoro pezve2520 kumashure. And if you did not want to go back to previous material, Kana unga usingade hako kudzokera kune izvo zvakadzidzwa kumashure, or you wanted to listen to a new speaker on this subject, kana kuti waida hako kuteerera kune mumwe munhu munyowani aidzidzisa nyaya ye2520, I can recommend a really nice series. ndinogona kukukurudziraiwo imwe series yakakosha. It's been done by Sister Catherine from Australia. Iyo yakaitwa naSister Catherine wekuAustralia. You should be able to find it on the Midnight Watch YouTube channel. Munokwanisa kuiwana paMidnight Watch inowanikwa paYouTube. And she has done a review of the 2520, but obviously in her own words, from her own perspective. Vakaita chidzidzo che2520 vachishandisa manzwi avo uye vachitarisa nemaonero avo. And if there are any of you that want a refresher in that subject, I can recommend that series. Kana pane avo venyu vanoda kudzidzawo kuti vaite rangaridzo pamusoro pechidzidzo che2520, ndinokuudzai kuti endai munoona. They're not all together. They've been done over a series of months. Hazvina kuitwa kamwe chete, asi zvakaitwa mamwedzi akasiyana siyana ichiteedzana. So the idea of baptism comes into the movement in 2016. Saka pfungwa iyi yerubhabhatidzo yakauya mukati memovement gore ra2016.
And it's 2.5 years later when people actually begin to get baptized. Saka mushure memakore mairi nyaya yataurwa apo vanhu vanotanga kubhabhatidzwa. Connected to baptism back in 2016, izvo zvinonosunganidzwa nenyaya yerubhabhatidzo mugore ra2016 was organization. inyaya yeutungamiriri. And it was decided, ende izvi zvakadhisaidwa remember, zvakawirirana. there were people who opposed baptism 2009. ngatirangarirei kuti mugore ra2009 tivanhu avo vairamba nyaya dzerubhabhatidzo. The same people pushed or promoted baptism in 2015, 2016. vanhu ivavo ndo vakaita nyaya dzerubhabhatidzo mugore ra2014 na2015. And in both eras, they were successful, they prevailed. ende mukati menhoroondo idzi dzese dziri mbiri vakabudirira vanhu ivavo. They were party, or they pushed for a third step, or a third issue, a third point. vakasunda imwe nyaya yechitatu vanhu ivavo. So if the movement was to be organized, saka kana movement irida kuisa nyaya dzeutungamiriri, it needed recognizable leaders. saka inoda vanhu avo vatungamiriri vanoonekwa. Now, up to that point, mushure the mepfungwa iyoyo various ministry or fellowship leaders across the world mushure menyaya iyi vatungamiriri vakawanda vemafellowships mukati mepasi rese had all grown up organically. vese vakanga vakura, Which means zvinoreva kuti that they came to prominence because of their own hard effort, their own interest in the message. vakave vanhu vanonyanya kuzikanwa nenyaya zvavakanga vachida zvaivabata mwoyo mukati memeseji. I say this positively. izvi ndinozvitaura ndiri They sure. were self-appointed. vanhu ava vakazviisa vega. They came to prominence naturally. vakatanga kuzikanwa zviri zvakangozviita zvega. Hence, in English, we say they were organic in their rise to power. saka kana tichitaura muchirungu tinoti vakangosimuka sekusumuka kunoita bundo vachienda kumusoro. Yes, natural, good. vakabuda zviri natural. Now, if we wanted to develop organization, kana tinoda kuisa nyaya dzeutungamiriri, this party proposed the following plan. ava iri boka iri rakaipa muono wayo kuti tinogona kuzviita nemaonero ayo. In fact, it wasn't just a proposal. They said it was absolutely necessary that organization had to happen this way. havana kuzviita vachiti isusu tiri nemuono wekuti zvingaitwa so, asi vakati tiri kufanira kuita zvinhu izvi nemaitiro aya. And the way is what I'm going to describe next. saka nzira yacho yavakazviita nayo ndiyo iyi yandoda kutaura nhasi. We needed to appoint leaders in the movement as opposed to them being self-appointed. tinofanira kuti tiise vatungamiriri isu mukati memovement pane kuti munhu azviise iye kuti ave mutungamiriri. So people couldn't rise to positions of responsibility by themselves any longer. saka vanhu havakasasakwanisi kuti munhu asimuka aite mutungamiriri pachezvake achizviisa There was a ega. problem to this. saka izvi zvakabva zvapowo dambudziko. Maybe calling it a problem isn't the correct way of expressing it. saka problem iyi maybe haisiyo nzira chaiyo yekuti Up to ndinyatsozvitsanangura. that moment, kusvika panguva iyoyo there was only one recognized leader of the movement. kusvika panguva iyoyo paingori nemunhu mumwe chete ainzi ndiye One mutungamiriri person wemovement. that everybody trusted and that they looked up to. munhu mumwe chete uyo aitariswa nemunhu wese mukati meboka rimwe.
That was Elder Jeff Pippinger. Munhu iyeye ndi-Elder Jeff Pippinger dadzi. And therefore, the party proposed to him Saka nekuda kwaizvozvo boka iri rakabva rapa muono kuna Elder Jeff. counseled him Vobva vamupa that the only way forward was for him to appoint those leaders. Vakabva vapa muono kuti nzira chete yekuti tienderere mberi ndeyekuti utiise isu savatungamiriri. And he had to do that openly, publicly. Saka Elder Jeff vaifanira kuzviita izvi pachena pajekerere munhu wese achiona. So simply put, up to that moment, Saka kusvika panguva iyoyo, anybody could be a ministry leader. Saka munhu ani nani zvake aigona kuva mutungamiriri All you need to do is live in your own country and start up a group. Chawaifanira kungoita waifanira kungobuda munyika mako wonotanga rimwe boka rekuteera movement ino somewhere. And by, you would be recognized and acknowledged as a local leader. Saka nekuda kwaizvozvo nguva ichifamba waizoonekwa semutungamiriri. But for proper organization, a new plan had to be devised. Saka nekuda kweutungamiriri utsva hwaiiswa hwakanaka paifanirawo kuitwa imwe nzira nyowani. Now, Elder Jeff would have to appoint leaders. Saka Elder Jeff panguva ino vaifanira kuchiti vachiisa vatungamiriri. And we're not just talking about leaders at a lower level. Hatisi kungotaura pamusoro pevatungamiriri vari nechepazasi kwete. We were talking about large structural changes in the movement. Saka tiri kutaura pamusoro pevatungamiriri ava vari pamusoro mukati mehierarchy yedu yemovement ino. So essentially we would get the world and divide it into portions. Saka nekudaro taifanira kungotora nyika yobva yangodivhaidwa yoitwa mutumapoka. Now, this movement doesn't properly represent the whole world yet. Saka movement ino haisati yakumirira nyika yese pasi rese nekuzara kwayo. At that time, 2016, up to the present day, kubva panguva iyoyo 2016 kusvika muzuva ranhasi, we cover 5 continents. tinongori nemacontinents 5 chete atinawo semovement. And I know that Canada and the United States are considered one continent. Ende tinoziva kuti Canada neUnited States inonzi icontinent imwe chete. But for the purpose of our discussion, we will keep them separate. Asi nekuda kwechidzidzo chedu chanhasi donzvo redu tichaita kuti United States imire yega, And Canada if we were to imire do yega. that, there would be 6. Saka kana tiri kuda kuita izvozvo tinenge taane macontinent 6. So the areas are South America, Saka mapoka edu atinawo tine North South America America, in 2 parts, the United Toita- States and Canada. toita United States of America ine mapoka maviri, North neSouth, Africa, kune Canada, Europe, toita Africa, toita Europe, and Oceania. toitawo zvekare Oceania. So that's 5 or 6, depending on how you count. Saka tinenge tine macontinents 5 kana kuti 6 zvichienderana nekuti iwe uri kuverenga sei. So for the purpose of our discussion, we're going to consider Canada and the United States as separate. Saka nekuda kwedonzvo redzidzo chedu tichatarisa United States neCanada dziri nzvimbo mbiri dzakasiyana. And you'll remember that I said there were 2 areas that were not organized properly, the United States and Oceania. Saka kana mungarangarira ndakataura kuti tine nzvimbo mbiri dzanga dzisina kuzotungamirira zvakanaka, United States neOceania. The other parts of the world were divided up and leaders were appointed to take care of those regions. Saka dzimwe nzvimbo pasi rese dzakadhivhaidwawo dzikakamurwa dzikapiwa vatungamiriri vanotarisa nzvimbo idzodzo. Now, the idea of pre-planning Saka iyi nyaya kana pfungwa yekuronga zvinhu kumashure and providence, nenyaya yekusangana kwezvinhu. the relationship between planning and providence is complex. Saka ukama huri pakati pekuplana zvinhu kumashure Far beyond my nekusangana understanding. zviri complex. Izvi hazvikwanisi kuti zviitike, hatikwanisi Remember,
when we approach a story, an event, we can see it from different perspectives. Ngatirangarire kuti kana tichitarisa nyaya tinoiona nemativi akasiyana-siyana. So you can see, you can argue the point that some of this was designed, it was engineered. Saka tinokwanisa kuita pfungwa yekuti saka zvimwe zvezvinhu izvi zvakagadzirwa, zvakaita kugadzirwa neunyanzvi. All good? It was designed by this party. Saka zvinhu izvi zvakagadzirwa neboka iri ravanhu. And yet, Providence was doing its work. Asi kana takatarisawo tinoona kuti Providence is a synonym, a synecdoche of God. Saka providence tinogona kushandisa tichireva kuti rinomirira kuti Mwari vakaita zvinhu zvavo. What could not have been known Ndiani akanga aziva kuti to this party kuti muboka iri who was beginning to steer and engineer organization, ndiani ko akatanga muboka iri kutanga kutaura nyaya idzi dzekuisa utungamiriri. I'll just pause for a moment. Ndimbomira kwenguva diki. I want to say formalize the organization that had already begun. Ndiani ko waizoita basa rekuformalize izvo nyaya dzeutungamiriri dzanga dzatotanga kare. Brother Mark Bruce, I'm not sure if everybody knows that name. Pane avo brother vanonzi brother Mark Bruce handizivi kana vazhinji tichivaziva. He was one of the key people anga ari uyo mumwe vanhu vakakosha chaizvo beginning 2012 that steered the movement into this organizational direction. kubva mugore ra2012 ndo vakatangawo kunyanya kutaura pamusoro idzi pekuisa nyaya dzeutungamiriri mukati memovement ino. You remember that he was one of our most important or premier teachers after the split in 2014. Tinorangarira kuti brother Mark Bruce vanga vari umwe wevadzidzisi vakakosha chaizvo tisati tapatsana mugore We're at the beginning ra2014. of 2016 now. Asi pakatanga gore ra2016. And this party wants organization begin to be formalized. Tichiona kuti iyi nyaya iri boka iri raikurudzira zvizhinji nyaya yekuisa And what they could utungamiriri never parakatanga have kuformalize. envisaged, never planned, Izvo zvavakanga vasina kuplana ivo was that when those discussions were happening, havana kuona kuti madiscussions aya nhaurirano idzi padzaiitwa that Brother Mark Bruce was not there in those meetings. havana kuona kuti brother Mark Bruce vakanga vasimo mukati menhaurirano idzi. He was away on a mission trip. Akanga asipo aenda kunodzidzisawo kune dzimwe nzvimbo. And I would argue that that was not engineered, it was not designed, it was providential. Saka inini handifungi kuti zvinhu izvi zvakaitwa nemunhu asi kuti zvakaitwa naMwari. Within 12 months, he would leave the movement. Pasina kana mamanzi anokwana 12 brother Bruce vakazobuda movement. So, Nekuda kwaizvozvo when the work of organization was being discussed, saka apo panotanga kuitwa nyaya dzeutungamiriri dzichitaurwa pamusoro pezvadzo, I will say providentially, ini ndinotaura kuti izvi zvakaitwa naMwari. there were key speakers, key teachers that were in the United States at that time, all at the same place. Paive nematicha avo vakanga vakakosha chaizvo mukati memovement vanga vari kuUnited States panguva iyoyi. Except Mark Bruce. Kusara kwamukoma Mark Bruce. The meetings began, Misangano yakatanga and
this party made the following point. Ende boka iri rakataura point In inoteera. order for these teachers to be, these leaders to be acknowledged, to be recognized, Saka vakati kuda kuti maticha aya akwanise kuonekwa, they would have to be anointed. vaifanira kuti vange vakazodzwa. There would have to be some public demonstration to the movement about who and what those people were. Paifanira kuti vanhu havazodzwe pachena pajekerere, kuti vanhu vese vari mukati meboka rino removement That was readily agreed. Vazive kuti ndivanani uyezve vanomirirei. And 3 people were ordained Saka in that time period. panguva iyi pane vanhu vatatu vakazodzwa. Brother Tabo, Brother Marco, and myself. Vakazodzwa vanhu vatatu, brother Marco na brother. And each of those Tetwa people na brother were Parminder. assigned a region in the world. Vanhu vatatu vavo mumwe nomumwe akapiwa nzvimbo yekuti atarise mukati mepasi rino. Brother Marco, South America. Brother Marco vakapiwa kuSouth America. Myself, Europe. Ini ndikapiwa kuEurope. Brother Tabo, Africa and Canada. Brother Tabo vakapiwa kuAfrica nekuCanada. So that was readily agreed. Saka izvi ndozvo zvakatenderanwa. And what we had then connected to that event Saka zvatakanga zvinazvo zvakanga zvakasunganidzwa was muchiitiko what ichi. I will call the first recognized, the first authorized, the first legitimate, recognized, organized, legitimate. Saka izvi ndoti ndochekutanga vanhu vaitarisirwa vanga vari recognized uyezve vanga vakaiswa chaipo zviri pamutemo. So that was the first baptism that we had in the movement. Saka urwu ndo rubhabhatidzo rwokutanga rwatikaita mukati memovement ino. I don't mean to say that was the first ever. I'm saying it was the first in this new era. Handisi kureva kuti ndo yekutangisisa, asi ndiri kureva kuti ndo rubhabhatidzo rwokutanga mukati menguva iyi yatanga tapinda mairi. This was a long time before the 2018 work of baptism began. Apa kwakuri kumasure chaizvo tisati tasvika murubhabhatidzo rwakaitwa 2018. So an ordination service is organized in 16. Saka tinoona kuti nyaya dzekuzodzwa dzakaitwa mukati megore ra2016. Those 3 members are ordained as elders in the movement. Ava vanhu vatatu ava vakazodzwa semaerida mukati memovement. Even at that early stage, Chero pakutanga kwenyaya dzekuorganiza. I want us to recognize how many gaps there were. Ndoda kuti tinyatsokuona kuti magepo akanga aripo mukahairi papa. One of the most glaring and obvious problems that we had problem yekutanga iri pachena inoonekwa nemunhu wese was that those 3 individuals were ordained by other men in the movement. Ndechekuti ava maelders 3 akazodzwawo nevamwe varume vari mukati memovement. Now, I'm sure that we would all acknowledge that Elder Jeff was the right person to do that work. Ende inini tese ndinofunga kuti tese tinozviona kuti Elder Jeff ndo vanga vakakodzera kuita basa iri. But in its wisdom, but asi nekuda or I should really say, in the lack of wisdom, kana kuti ngati mukushaya zivo kwavo Elder Jeff. Now, I'll say this in different ways. Ndoda nditaure izvi nenzira dzakasiyana siyana. So, in the lack of wisdom that Elder Jeff had, saka mukushaya zivo kwa Elder Jeff, FFA had, nekushaya zivo kwe-FFA, the local ministry in the United States had, nekushaya zivo kwe-local ministry yeku-United States, essentially the glorious land. Tukunyanya kutaura pamusoro pe glorious land.
they saw it fit vakaona zvakakosha chaizvo zvakakodzera against all reason vakazviona zvakakodzera vasingateereri kunyatsokufunga kuti members who had previously been ordained as elders in the conference church kuti vatore avo vanhu vakanga vakanzi ndiwo maeridha kuchechi kumainstream kusavadha uku to retain their title, their authority when they joined this movement. Kuti varambe vachinzi maeridha futi ivo vapinda movement ino. And this was never allowed anywhere else. Ende izvi hazvaimbotenderwa kana kupi zvako. Only in the glorious land. Zvaingotenderwa kuti zviitwe muglorious land kwaAmerika. And it's issues such as this saka nyaya dzakafanana naidzodzi that eventually caused the implosion, the destruction, the fragmentation of the work in the United States. Saka nyaya dzese idzodzi dzakakonzeresa kuti pave nekusabatana nekupatsana kuti basa risaenderere mberi kuUnited States. Today, mukati mezuva ranhasi, the leadership today utungamiriro huripo nhasi has now officially formalized this issue. Saka utungamiriro huripo hwakatoita kuti nyaya iyi izikanwe zviri pamutemo. We are forbidden to call people elder vakabva vazviita kuti zvive pamutemo kuti tinorambidzwa chaizvo kuti titi kune munhu unless they were ordained in this movement. Asi kana vakaordainwa vakazodzwa mukati memovement ino tingavati hedu elder. There are some people in the movement today pane vamwe vanhu vari mukati memovement ino mukati mezuva ranhasi when this issue was addressed this year kuti nyaya iyi paikataurwa nezvazvo mukati megore rino found it difficult, found it offensive, zvakavanetsa vakaona zvichivarwadza chaizvo against their cultural norms. Kuti vapesane neizvo zvavanga vagara vachiziva what they did not realize asi havana kunyatsokuona kuti is that if you go back 4 years, kuti kana ungadzokera makore 4 kumasure, this idea of calling non-ordained members elders nyaya iyi yekuti uti kune munhu elder munhu asina kuzodzwa mukati memovement ino 16 gore ra2016 was the beginning of the end for, I'm going to call it, for the United States. Uku ndo kwanga kuri kutanga kwekupera kweAmerica. If you want to be specific, for Future for America. Kana ndingada ndinyatsonanga chaipo chaipo Future for America. If you want to be more specific, for the local fellowship, Lambert Church, that many of you are aware of. Kana ndingada kunyanya kuenda chaipo chaipo ndingati iLambert Fellowship yese yatinoziva isusu. And because the work in the United States was not cleaned up, nenyaya yekuti basa kuAmerica ranga risina kunyatsokucheneswa chaizvo, like a wound, it was allowed to fester and become septic. Seronda yakatenderwa kuti irambe ichiora ikapedzisira yanyatsokuoresesa. And almost all of those people in leadership positions have left the movement since then. Saka munoona kuti kubva ipapo vanhu vese vanga vari vatungamiriri panguva iyi vakabuda mukati memovement. So I want to point out that fact. Saka ndoda kuti ndiburitse nyaya iyi munguva ino. That even from the very beginning, kuti even kubva pakutanga chaipo, the way the organization started was not done correctly. Kuti utungamiriri kuiswa kwawakaitwa pakutanga hazvina kuitwa nenzira chaiyo chaiyo. Legally. Hazvina kuitwa zviri pamutemo. And yet it was done. Asi zvakatongoitwa hazvo. And I believe it had God's authorization or his signature upon that work. Asi ndinotenda kuti paive nesignature yaMwari pabasa iroro raitwa. In our weakness, in our frailty, in our humanity, mukati neutera hwedu nekusagona kwedu nekusasimba kwedu, weakness, frailty, humanity, neumunhu hwedu,
even with that, plus, I want to call it our rebellion. Kunyange zvakadaro vadzidzi ndoda kuti nditi iyi Because we should have known better, and we did. And nekuti isusu taifanira kunge takaziva chaizvo chaizvo ende takatoziva. Even in our weakness, kunyange muutera hwedu, those who are too weak to call sin by its right name, even kune avo vakanga vari vatera chaivo chaivo zvokutadza kutaura chivi nezita racho, mysterious work went forward. Nekuda kwaizvozvo basa raMwari rakaramba richingoenderera mberi. And 2016 really marks the beginning of the organizational structure that we currently have today. Saka mugore ra2016 ndo patinomaka kutanga kuisa utungamiriri hwatinawo even mukati mezuva ranhasi. As I say, sezvandambotaura, Brother Mark Bruce, providentially, and I believe it was providential, was not there during those discussions. Ndinotenda sezvandambotaura kuti brother Mark Bruce vanga vasipo mukati memameetings aya ende zvakaitwa naMwari sekutaura kwandaita. At least one other person whose name came up in those discussions to be ordained was also not there. Ende ndinotenda futi kuti umwe munhu akataurwa zita rake kuti aiswe azodzwe anga asipo kuti musi wayo. That person and Brother Mark Bruce have both left the movement. Ende ndino vanhu ivavo Mark Bruce nemunhu iye akataurwa vese vakabuda movement. This is why I see God's hand in this work. Saka apa ndo pandinoona ruoko rwaMwari mukati mebasa iri. I just want to add one point here, which is out of sequence. Ndoda kuti nditaure imwe pfungwa iyi kunyange zvayo isiri muline. In English, there are terms or phrases that we have, as in most languages. Muchirungu tine manzwi atinawo zvakangofanana nemamwe manzwi ari mune mimwe mitauro. Often they are ugly statements. There are ugly phrases. Kazhinji mashoko akaipa chaizvo. Not flattering. Haasi ekubhabhadzira. The first one is called a yes man. Inzwi rekutanga rinonzi yes man. I don't know if you have something in your language that equates to that. When the boss tells you to do something, even if you don't agree, you just say, yes, sir. Kana bosi wako akakudza zvokuita, unongochingoti hongu ishe usingabvunzi. You might call it a puppet or a marionette. Unogona kuti munhu anonzi puppet kana kuti marionette. Someone who is controlled by someone else. De mumwe munhu anokontrolwa nemumwe munhu. Another way of expressing it in English is that you're in the person's pocket. Imwe nzira yekuzvitaura muchirungu chekuti uri muhomwe memumwe munhu. So rimusamba memunhu. There are various ways to discuss this point. Pane nzira dzakawanda dzekutaura pfungwa iyoyi. I'm going to come back to it in a minute. Because this is the joy of translation. I've forgotten the point I was going to make. So I'll come back to that point. 16 begins the work of organization. Even though it's done in, I remember. Sorry, I remember now. Yeah, so I told you that the two people that should or could have been there were not there, were not ordained, and have left the movement. The three that were ordained have still remained in the movement. Now, the reason I mention that, if I take myself out of this equation or this problem,
it leaves two other people, brothers Marco and Tabo. Yeah, brother Marco and brother Tabo. And the reason I mention them, I don't know how many of us are aware of this, but Elder Jeff considered them to be in his pocket, to be his yes men. Asi Elder Jeff vakatarisa varume vaviri ava vakavaona sekunge vanhu vavo vanongoti hongu bosi because he had developed strong ties with these people. Nekuti Elder Jeff vakanga vaita sungano yakasimba nevarume ivava. I think it's fair to say that he considered them to be like his sons. Zviri fair kuti nditaure kuti Elder Jeff vanga vatoona kunge varume ava vana vavo. Elder Marco, he has known for the longest time period. Elder Marco vakanga vavaziva kwenguva yakareba stereki. Elder Tabo, the youngest, was really like Elder Jeff's son. Elder Tabo ndo vanga vari mudiki uyezve vakanga vatoita kunge mwana waElder Jeff. And the reason I mention that is because when the separation happens last year, when Elder Jeff clicked his fingers, Elder Jeff click and I hope you know what that means. He was expecting both of those people to run to him. Click his fingers and they come running to him. That's what he expected. We are in August, late August 2019. Elder Tess is now a recognized leader in the movement. And neither she nor I said anything to Elders Marco or Tabo. We never encouraged them nor discouraged them. They were left completely to make their own decision. Amen. We believe that there is enough power in this message to hold you firm. What Elder Jeff did not realize, slowly, invisibly, not me, the Lord had been building a firm platform. He had been doing that for the previous 4 years. 5 years. 14 to 19. And he didn't know. Maybe Elders Marco and Tabo didn't know. Marco and Tabo. That they had, without realizing it, stood or joined onto that firm platform. Now, I say it that way because I want to make the following point. That there were 2 buildings being constructed. If you go back to maybe
16, 17, and 18. Kana ungadzokera kumashure pana 2016, 17 na 2018. It becomes public Zvakava pachena. that there are two sets of disciples. Zvakava pachena kuti pane mapoka mairi evateveri kana kuti I hope you appreciate parables. Ndinoda kuti muone kuti vanhu There were the disciples of John, paive nemadisciples aJohn, and there was the disciples of that other man. Paive nemadisciples emumwe murume. And history was repeating in this very movement. Saka tinoona kuti history yaidzokorodza, nhoroondo yaidzokorodza mukati memovement ino. Two groups of disciples had formed. Tikuona kuti pane mapoka maviri avateveri akanga agadzirwa. I never spoke about that. Inini handinambobvira ndataura pamusoro penyaya idzi. It was John himself and his disciples that pointed this out. Akanga ari John nevadisciples ake ndo vakatotaura nyaya iyoyi. History repeats. Vakataura kuti nhoroondo inodzokorora. If you go back and check the public record, kana ukada kudzokera kunotarisa zvakaitika kumashure between John, zvakaitika pakati paJohn, that man, neumwe murume, John's disciples, nemadisciples aJohn, his disciples, nemadisciples emurume uyu. It was John and John's disciples that were doing all the public arguing and questioning. Aive John nevadzidzi vake vaingoita zvekubvunzurudza nekubvunzurudza nemakakatanwa aya. And the man remained silent. Asi murume uyu akaramba akanyarara. As it was then, so it was now. Zvakanga zvakaita ipapo ndo zviri kutoitika futi izvezvi. Being a good person, kuva munhu akanaka, the man never said anything. Murume uyu nekuda kutanga ari munhu akanaka hana chaakataura. Like someone who does plastering, seumwe munhu anoita zvekuplasta, he kept on covering up the cracks. Akabva angotora simende yakachiramba achiplasta achivhara. Until there was an earthquake. Kusvikira pasaoneki kana and the whole structure fell. Asi structure yese iyi yakadona. And what is happening in that history? Ende zviri kuitika izvi mukati mehistory izvi. I'm trying to think back what I've said that's complicated. I'm sorry. During that history, mukati menhoroondo iyi, two buildings are being constructed. Pane zvivakwa zviviri zviri kuvakwa. Am I speaking too fast for you, sister? Okay. Just the words. Okay. What I want us to see, you can't see unless you go back into history, that those invisible structures, they were being built by those two, I'm going to call it parties, those two parties. When you do construction work, you have a bricklayer, someone who does bricks, someone who does carpentry work with wood, and there are people who get cement, make it into a paste and spread it across the walls. Plastering. Rebuka. Good. So, sorry about that. Two groups, two parties, two buildings. Pane mapoka maviri poita zvivakwa zviviri. What I want to say, if you wanted to know, how could you identify the two groups? What's so interesting is the following.
chinhu chinobata mwoyo ndechinoteera. Now, not all of you are there, or not all of you paid attention. Havasi vese venyu vanga varipo nguva iyoyo kana kuti havasi vese venyu vakazvinanzerera zvinhu izvi. But I know Sister Shemaine and Elder Maurice noticed this. Ndinovimba kuti Sister Shemaine naElder Maurice vakazviona zvinhu izvi. And what they noticed was the following. Pane zvandakaona ndezvinoteera. If you went to the board and you looked at the artwork, kana ukadzokera paboard ukatarisa izvo zvinhu zvakanyorwa ipapo zvakadrowa. The artwork of the buildings between the two parties was different. Ukanotarisa izvo zvakadrowa zviri kumiririra basa riri kuitwa nemapoka mairi. Graphically, they constructed their temples differently. Ukanotarisa vakavaka temberi dzavo zvakatosiyana. This was like a red light that was flashing, warning you. Zvaita kunge pane light dzvuku rairamba richibwaira richikupai chenjedzo. Myself Warning. and those two people I've mentioned discussed this. Inini nevamwe vanhu vaviri vandataura takatombotaura pamusoro penyaya iyi. They noticed that the graphics, the models were different. Vakatozvionawo kuti maitirwo ari kuitwa nyaya iyi nemamiriro ezvinhu izvi akatosiyana. The best I could do was offer a smile and move on. Chandaigona kungoita chakanaka ndechekungonyemwerera zvangu ndobva ndaenderera mberi. Now remember, ngatirangarirei, those two brothers were considered by Elder Jeff to be his men. Saka ngatirangarirei kuti varume vaviri ava vaitariswa naElder Jeff vachinzi vanhu vangwa. How would he know that? Takazviziva sei izvi? Because their artwork was the same as his artwork, different to mine. Nokuti zvinhu zvavaiita zvakafanana nezvaiitwa naElder Jeff, even neyangu. And nothing was said. Asi hapana chakataurwa. But as I said, slowly but steadily, those two buildings were being constructed. Asi zvandambotaura kuti mbijana shoma neshoma mabuildings aya akanga achingovakwa. And I would argue Ini ndobva ndataura ndichiti that my model wasn't even a building. ndobva ndati inini changu inini chiumbwa changu chachisiri kana It chivakwa. was a platform. Yakanga iri hwarubadzi. I want to tell you something, Ndoda ndikuudzai chinhu ichi that this model that I had kuti inini model yangu yakandanga ndinayo 16, 17, 18. mugore ra 2016, 17 na 2018. Guess when it first came up? What year? Ngatipei guess kuti ndiani akauya mugore ripi? 2009. Excellent. 2009 magona ini. In 2009, Gore ra 2009 I'm discussing this model ndichitaura maonero angu as a aya baby ndichitaura semwana because I don't know my left hand from my right. nekuti ndaisaziva kuti ruboshwe rwangu nerudyi rwangu nderupi. And guess what happens to me? Ngatifemberei kuti chakaitika kwandiri. I get smacked. Ndakabva ndatura karuoko ndikarohwa karuoko ikako. I was told I'm teaching heretical statements, Ndobva ndaudzwa kuti iwe uri kudzidzisa zvinhu zvemanyepo iyo. that I don't know my foundations from my pillars. Nekuti ndasingazivi kuti hwaro hwangu ndeupi uyezve utsigiro hwangu I accepted ndeupi. the rebuke and never spoke about it. Ndobva ndabvuma hangu kutsiurwa semwana ndobva ndarega kutaura nezvazvo zvachese. Maybe for about 6 years. Mapera makore anokwana kuita 6. Don't discuss the building of the temple for 6 years, plus or minus. Ndobva ndarega hangu kutaura pamusoro pekuvakwa kwetemberi kwemakore 6 kana But it turns out kuti ari pazasi. Zvakabuda that early model zvakabuda kuti izvi zvinhu zvakanga ndichiita kudhara izvi was correct. zvazviri izvo chaizvo. And it only gets laid out thoroughly, properly, Ende ndobva zvazoonekwa kuti zvinhu izvi zvakazonyatsokuiswa zvakanaka I think, in 2018. zvakazonyatsoiswa zvakanaka mugore ra 2018.
So it's connected to the two charts, ende zvinhu izvi zviri kunosungana 44 and nemachati 50. mavari 43 and 50 specific Ellen White quotes neizvo zvinyorwa zvaEllen that you White can put together izvo unokwanisa kuisa and you can pamwe chete show wobva wataridza iwewe that the 1850 chart is the foundation. zvinotaridza kuti 1850 chart akanga iri hwaro. It's the firm platform upon which we stand. Zvinotaridza kuti yakanga iri hwaro yakasimba iyo yatanga takamira pairi. And what was the most hurtful thing for Elder Jeff chinhu chanyanya kurwadza pana Elder Jeff was that the people he thought were on his platform with him ndechekuti avo vanhu vaaifunga kuti vari kurutivi rwake vakamira naye pahwaro dzake, Elders Marco and Tabo, Elder Marco naElder Tabo, somehow or another, neimwe nzira, in the English they say jumped ship. neimwe nzira varume vaviri vakajamba kubva They jumped from his platform onto, I don't want to call it mine, I'm going to call it onto the movement's platform. vakajamba kubuda muchikepe chaElder Jeff vachienda muchikepe chemovement. Somehow, neimwe nzira, and I don't mean this in a silly way, izvi handisida kuzvitaura neupenzi, because they had to be faithful. nokuti vanhu vaifanira kunge vari vanhu They realized that they were standing on sinking sand. vakazviona kuti takamira kurutivi ruri kunyura. And last year they left that and stood on the firm platform. Mugore rapfuura vakasiyana neuku kwainyura vakauya uku kwakasimba. And that personal that personal hurt Saka izvi zvavakaita that ivo Elder Jeff experienced was too much. uku kurwadziwa kwakaita Elder Jeff He never really kwakanyanya recovered chaizvo, from that. ende havasati vapora kubva mukurwadziwa ikoko. I mention that Ndakazvitaura izvi because nekuda I want us to see how firm ndoda kuti muone kuti our zvakasimba sei. platform is, our movement is. Ndiri kuzvitaura izvi kuti muone kuti patakatsika isu semovement pakasimba sei. I want to add two more pieces of information. Ndoda kuti ndiise zvimwe zvidimbu zviviri zveumbowo. This story Nyaya iyi is more than just drawing a family tree on the board and showing you names and geography. nyaya iyi haisi nyaya iri simbu zvokuti unongotora kana muti I want us to see how this work of organization has grown. Ndoda kuti muone kuti nyaya iyi yeorganization iyi yakambonyatsokura sei. Like a mushroom. Yakambonyatsokura sei It blossomed invisibly. yakatanga kukura zvinoonekwa nemunhu wese. 2 points, 2 people. Vanhu vaviri nemapoints mairi. I met Elder Jeff, I think, in 2005. Ini ndakasangana naElder Jeff ndofunga mugore ra2005. Properly. Izvo chaizvo. I met him before that. Ndakambosangana naye kumasuroko. I think in 1998. Ndofunga ndakambosangana nawo kumasuroko mugore ra1998. I think it was 98 or 97. Ndinofunga igore ra1998 kana 1997. Now, I didn't know him then. Ndakanga ndisingavazivi zvangu panguva iyi. So it was 97, thank you. Saka anga ari mugore ra1997. Elder Marco's confirmed this in 2005. Saka Elder Marco vakonfirma kuti I want to express it this way. Ini ndoda kuti ndizvitaure nenzira iyi. And I think I could speak on behalf of Elder Marco and Tabo. Ndoda kuti nditaure ndakamirira Elder Marco naElder Tabo.
that I developed a personal friendship with Elder Jeff. Ndekekuti inini ndakabva ndatanga kuva neushamwari naElder Jeff. So this personal friendship began to grow from 2005 onward. Saka ushamwari hwedu naElder Jeff wakatanga kukura kubva mugore ra2005 tichienda mberi. Unfortunately, asi zvinorwadza fortunately, I don't know. Handisi kuti ndingati zvinodakadza here. Future for America is not Elder Jeff Pippinger. FFA haisiyo Elder Jeff. It's a group of people. Iboka ravanhu. And not everybody viewed me in the same way. Munhu wese haana kundiona nemaonero akafanana. But what I want to say asi zvandoda kuti nditaure is that from a very early stage, I developed a connection with him. Ndoda kuti nditaure kuti nguva ichifamba ini ndakabva ndava nekubatana kwakasimba personal and organizational connection. Takabva tava neushamwari uyezve even nenyaya dzeutungamiriri. That just grew stronger and stronger year by year. Izvi zvakaramba zvichisimba gore negore. Now, what's the other area that has had difficulties? Saka zvino ndeipi imwe nzvimbo yakanga ine kunetsekana? Oceania. Oceania. And in that area of the world, mukati menzvimbo iyi yeOceania, I too developed a connection. Ndakatangawo kuva nesungano. This was back in 2011, 10 years ago. Ndokutaura pamusoro pezvinhu zvakaitika makore 10 apfuura. So I made a personal connection there, ndakava neukama hwakasimba chaizvo ikoko Oceania, which over the recent past has also developed organizationally. Izvi zvakaita kuti kumashure uku tive neukama even panyaya dzeutungamiriri. I mention all of this history ndikutaura pamusoro penhoroondo iyi yese because I want to lay a foundation for us. Nekuti ndikuda kuti ndigadzire hwaro kwatiri tese. So that you can be sure of a number of things. Kuti iwewe uve nechokwadi pamusoro pezvinhu zvakauti wandei. Even though human beings are involved in this organization, kunyange zvazvo vanhu vari kusanganisirwawo munyaya iyi, we make decisions. Isusu tinopawo madecisions. Sometimes they're good decisions, sometimes they're not good. Dzimweni dzenguva madecisions anenge akanaka, sarudzo dzakanaka kana dzakaipa. What I want to point out asi zvandoda kuti ndiburitse is no matter how influential we humans are, kunyange zvazvo isu tine mukurumbira wakaita sei, and we are influential, chokwadi tine mukurumbira, God's ways are past finding out. Nzira dzaMwari dzinokasika kuzviwana izvozvo. I quote you from scripture. It means that we can't understand God's plans. Zvinoreva kuti isu hatikwanisi kuti tinzwisise marongero aMwari. He has his own ideas. Mwari vane pfungwa dzavo ivo vega. And if we try to do some strange work, kana isu tingazama kuita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki, he just has a way of getting his will done. Vane dzimwe nzira Mwari dzongoti ivo kuda kwavo kuitwe. And what I want us to see, chandikuda kuti isusu tione, in case you have any doubts today and moving forward, unogona kunge une madoubts kubva zvino nekuenda you mberi. ask, why have you, Tess and Parminder, made these silly decisions? Vamwe vanogona kuti iwe Tess naParminder sei muri kuita zvinhu izvi sarudzo dzine Who gave you upenzi? these ideas? Ndiani akakupai pfungwa dzese idzi? I don't want to say God did. Ina handidi kuti nditi Mwari ndo vakatipa. I wouldn't be so bold, Handikwanisi kuti ndimire ndakasimba ndichitaura izvozvo. so presumptuous. Handidi kuti nditaure nekutenda But what I would kusvibisa. say Asi zvandokwanisa kutaura ndezvokuti is don't worry. ndezvokuti musanyunyuta zvenyu. If you see wisdom, good.
kana muri kuona uchenjeri If you zvakanaka don't, kana musiri kuona uchenjeri if you have doubts, kana mune kunyunyuta don't fear, musatye henyu because God is in control of this work, not nekuti us. Mwari ndivo vari kutungamirira basa iri handisiri isusu. Even when we get false elders doing a work, kunyange zvazvo tingava nemaelders asiri chaiwo chaiwo ari kuita God will basa fix it. zvichangogadzirisika. Even if two parties develop, kunyange zvazvo pakaita mapoka maviri God will control it. Mwari vachagona kuzvikontrola. Even kunyange zvazvo if you find yourself not only building but standing on the wrong platform, kunyange zvazvo iwe ukazviona usiri kuvaka umwe mudhuri uyu asi kuti wakamira kurutivi rusirirwo. by the way, some of you are there today. Vamwe venyu maive kudivi iroro. God has a way Mwari vane nzira yekuzviita. to get you off of sinking sand and come onto the firm platform. Mwari vane nzira yekuti vakutore uku kuri kunyudza vachikuisa uku kwakasimba kuti usanyure. I'm assuming, of course, that this is the right place to be. Inini hangu ndinovimba kuti pano patiri ndo chaipo And I pekuvaka. don't do that based upon my theology. Ende ini handizviti izvi ndichiita I say that based upon one fact, izvi ndinozvitaura ndakatsigira pahwaro which humwe is chete. fact, Hwaro humwe chete. that this platform has been built by the messenger of the midnight cry. Ndechekuti pano patakatsika pakavakwa pachiseenzeswa messenger with midnight And I cry. have confidence in the way that she has constructed this platform. Ende inini ndine confidence, ndine kugutsikana nemaitirwo akaitwa zvinhu ipapa. Because it is in agreement and fits with everything that's happened in the past. Nekuti zvese zvaari kuita izvi messenger uyu zviri kunyatsokuenderana nezvakaitwa kumashure. So theologically, doctrinally, Kana ndingazvitarisa panhau dzekutenda uyezve I nenyaya stand with her. dzatinotenda ndinomira naye. And if you today are on the wrong side, and some of you listening are, Kana imimi muri kudivi risiri irwo nevamwe venyu vari kuteerera zvinhu zvisiri izvo, or you know someone that is, kana kuti unoziva umwe munhu ari kudivi risiri irwo, there is hope for them. pane hope pavanhu ivavo. I only mentioned two people, Ini ndangotaura vanhu vaviri badzi. Elders Marco and Tabo. Ini ndataura Elder Marco naElder Tabo. And I hope they don't mind me mentioning their names. Ende ndinovimba kuti vanhu ava havana problem kana ndingataura mazita They're avo. prominent enough, famous enough to be able to take that. Indoziva kuti vanhu ava vanozivikanwa zhinji ende vanokwanisa kuzvitora iti kuti mazita avo ataurwe. But they're not the only people that were followers of Elder Jeff on the wrong side. Ende havasiwo vanhu vaviri chete vaiteera Elder Jeff vari kurutivi rusiri irwo. Havasiwo From vega. 15 till 19, Kubva mugore ra2015 kusvika mugore ra2019. there were large swathes of the movement who followed him. I would call it his disciples. Ndinovimba kuti pana vanhu vazhinji chaizvo vaiteerwa Elder Jeff kubva mugore ra2015 vaimuteera vaive vadzidzi vake. And nearly every single one of those people Ende vanhu ivavo mumwe neumwe wavo who came into this movement because of doctrine, not because of personal ties, avo vanhu vakapinda mukati memovement inoyi nekuda kwedzidziso dzaivemo kwete kuti vane ukama hwakaita sei left him and came onto the right side of the argument. vakavasiya Elder Jeff ndobva vauya kuchokwadi chaiko. Amen. Don't be in this movement because you're friends with me or you like Elder Tess. Usapinda movement muno unenga rei kuti unondifarira inini kana kuti uri shamwari yaElder Tess, Because you'll be in trouble. nekuti unopinda mudambudziko guru. You need to be here because of the doctrine. Unofanira kunge uri muno nekuda kwedzidziso And dzakanaka. then whatever happens, Ende kunyange zvipi nezvipi zvichaitika, you will be safe and saved. inyaya yekuti iwo unenge uri safe uyezve uchaponeswa. So in our next presentation, Saka mukati mepresentation we will inoteera, lay out the family tree, the organizational structure, saka tichauya tonyatsotaridza kuti utungamiriri hwedu hunombonya sei. Most of it should be straightforward.
Ndinovimba kuti zvitange zviri pachena. But we'll explain some idiosyncrasies or some refinement, depending on how you look at it. Tichanyatsokutsanangura zvimwe zvezvinhu zviri kunyanya kugadziriswa panguva iyoyi. So that we're all clear in the direction that I believe the Lord is leading us in. Kuti tese tinyatsokuona kwatiri kuenda nako uko kwatiri kutomukira mhirwa naMwari kuti tiende. Ngatinamatei. Heavenly Father, I want to give you praise and thanks. Mwari vekudenga toda kukupai kutenda nekukurumbidzai. You have guided and directed this movement. Makatungamirira mukatitungamirira semunhu. We know that many of us have wasted year after year. Tinoziva kuti vazhinji vedu takatambisa makore namakore, gore rimwe nerimwe. At least from a human perspective, it seems that way. Kana tichizviona nemaso edu enyama zvinoita kunge saizvozvo. In the final moments that we have left, munguva shoma shoma iyo yatasara nayo, may we redeem the time. Tibatsirei tikwanise kungwarira nguva. Father, we know that time doesn't even really exist. Tinoziva kuti nguva chaiyo Baba haisi kumborarama. In many ways, it's a figment of our imagination. Munzira dzakasiyana siyana tinoziva kuti nguva maonero edu isu atinoita zvinhu. And yet we connect events by this phenomena that we call time. Asi tinotora zvinhu zvinoitika munyika toya tozvibatanidza neii pfungwa in the few remaining events that we have left. Kune izvo zviitikwa zvashoma shoma zvasara. We pray that we would be on the right side, that we would understand them correctly. Not repeat the mistakes of our past leaders. And move forward and develop our characters. Individually and as a group. We pray in Jesus' name. Amen. Thank you very much, Elder Parminder. We will be closing this meeting now.